ndiregerero andizivi. Ini ndakasangana nababa. Kana chini ndakasangana nababa ndakarana nababa. Baba. Ati zvara wangu baba wakati. Usasvika zero moka. Iwe wakafanere. No. Inini pandakakura inini. Baba wangu akanditi wafana kunogara nemumba kusati ndatanga kubvisa umwe. Baba Yangu zviri nani. Na iwere uraiwe. Ndiwo atiri kuda kubva zvako iwe atizwisisi. Iwe wakafanere. Kudenga uyendi ukasero urura auyu. Iwe wapedza zvako zvese ndiya. Reururai. Apedza kwasara iwe. Handina chekureurura chacho. Hapana asikureurura pano. Chirebvu chinonge kona ekotopeya. Reurura. Mudhara mwarika. Nachi pulupulata tokole chimweni chipeta kwaswa. Mudhara mwarika. Kona nyaya dzese dzematwinzi nezvese zvaitika inyaya dzangu handitika. Saka dzimwe dzacho ndichazoreurura kana mbuya apedza handitika. Iri bho mudhara. Uya. Zangu dzapedzwa nadzo. Aiwa, kakwisha. Taguta aiwa. Mwana mashanda wewe. Totenda kamukwasha atibasira kusakura. Pezarere. Batana. Masaku nazi mamborowa. Nazi mambofamba. Tinodiwa mukwambo. Notenda baba. Acho chikapu chacho changa chinaka. Maikacho ndiye nabika. Ndine murora wewe. Makoti ndiye abika. Nasi murora wedu ndozanjo yatinokudira pongo shoko. Ndakakuudza kuti ndakasarudza zvese mutaro. Aiwa apa ndipo akati kupoto kwacho anoita zvekukaringa menotane kalanguage kanotaura nemapoto. Noti mbodza dzandakazvazura apa. Kana abika mbodza. Apa hapana zvatakabara. Ndokubara ngoko chaiwo. Ndakajaisa zerine makumbo pano. Inopokoshogode wakaiona ndiwe nobika zvabikwa kana munhu esamwa. Ndakaona imu mukati umwe. Nhasi tichiutomwirira. Pano zinomwa mvura ere? Ukaona zinomwa mvura nezvinhu zvacho chikafu chachinaka kudai kana nemi mama. Munhu wese patapfa. Magore rinopera tane matumbu. Mainini torai. Yakurema 100 kg. Simeni. Murora ndiye abika mamusina dzashaje. Baba wako dzashaje. Dumbura unozobuda nenyaya yemurora here randara riripo iyi. Chakanaka mukaka. Acha. Zvaitwa nemwana umwe tenda. Mega kandikaone mama. Ndakasarudza. Hana kurehwa kuti sei unga chako wakati bala. Shikai. Yebo. Baba. Sekuru. Yes kani mzukuru wangu. Ndinofara sekuru. Yebo. Tiripo. Kuna wari mede. Tozara ngwambo. Wapisa kani. Baba. Mkwambo. Mukwekwe zveke mapilizongo, mupara zva, mupongoro. Izozo mkwambo. Aiwa mauya baba. Izozo. Ino masvikano apedza kudya te. Hazvina kuipa. Kule. Munotamba. Zvinodini wamuzukuru? Zvinodini kumahwere shembo? Muri kutamba. Mumagani muri kuita zvodini? Muri kuita hausi kuona ndirurama ndiri akajaha kudai. Aiwa but mimi alright. Kwako kakachuka ndekepa. Wakadini ko? Uyu ngautaure. Ngepu. Baba. Uyu ndiye murora wenyu. Ndiye ari kubika zviro zvekuti amborotiwo kuti kwabikwa. Zvonyanya kunaka te. Ndiye murora wenyu. Kadzi wakane. Bayo mama hanzi kuintroduce ari. Mazwana zvacho chirungu. Kuzukuruka. Wakagona.
Sure is Kachuka hapo. Akaona mbana. Mara kwangu kandaita. Iwe. Unazobvunza mbuya wako. Ona kudaro makuli. Imipika. Ora Makanyanya. Tezvara ndiye mkwambo. Murume wa mutsvuku. Murume wa mutsvuku. Alright. Yambo uya nguwa ino yekurima ini. Urugona uchengeta. Aiwa ndafana kuti amusikuonere mayelo bona. Sindizvo. Vasikana paharara. Zvirikubuda. Aiwa ndakaberekerwa zva. Asi iwe tumaziso twako twakangwara futi. Aiwa ndosaka ndakaona yelo bona zvese kuti. Aiwa kana baba wacho amusikuonere zvakarongeka. Kana mai wacho kasema yelo bona kuti karo pakenda akaende. Mazwano tundebvu kani. Kana wachi. Wachi yegoridhe. Mkwambo. Mwana ndoda tachengetwe ka. Aiwa atozitenda. Basi mkwambo anorima. Kurima ndokuziva. Aiwa katrakta kadiki pasi. Kubasa kwako. Uyu vanhu. Hanze dzenga wakagarawo mushere pana. Pane zvoti kaunenge uri kubatwa ngechisagi uchipanwa kudai. Vanondinesa nekuti vanorohwa nei amusikuona kuti mukomana akure. Vanobatwa munorwadza. Andika. Zamani vanzi mudhara tautomisa. Andikutamba mudhara pane zvoda ndichuma ka. Asi mukashaisha hati munosiziva kuti munobuda ne pamusoro pemba. Pane zvoda ndichuma. Asi ndiri kuona ari kubata zvakanaka. Akaganda katsvukira. Zvirikuita nyota zuva rapisa nyota chimondipa mvura ndimbomwa kudzicherera sekuona ze kiva makule vatika ona iko karukuru futi koma chenga ukamani norapana ndoda mabhurera machena kane hunhu kane tsika wena awa atakapa wana hunhu ndoza baba wacho maini natenda unogara nawo anditi imvura imuoyonepi unotanga wamboise shanu mvura pane katsime kakari asi uchatombondisira imwe kufamba nayo kandi ndakudzokera panyashanu katsime kepanyashanu keapo pazasi apa pane nyaya yerutaura vaenda utotora mainini ndakuenda nawo ino inini ndikuda ndoda ndege ngaambotanga amboise 5 apa dzekumbotare mashoko ake 5 basi hatitodi zviro zvepasi pamwe toda zvemudenga ndege orit neshiri dzinofudzwa neshiri dzinofudzwa ukauya neshiri dzinofudzwa vanoziyana pamwe watotipana ungatidye mari totenda tese vanozviziva torima zvese atidanha anotazviziva anobaba navo ako ndikangwa muda udini honde kwasiwai ndiwe mfana wechidiki kadzika ugara apa gara pasi apa changamire uya mugare gari padhuze nababa ndisabhuku wari dzive nzvimbo ndisabhuku atori wakadzi wewanhero changamire aiwa kunobviwa kushakanaka peno muri sei munomutanawo iwe mpana una unu baba kutaura munhu mukuru wakadeni nekuti aufa baba kuda watokumbira fosha changamire masikawo tiri pano ende amurimi tabva kutodya manje awo ndo sekuru awo sekuru danger hanzadzi yamai kacho sekuru ndo changamire wedu alright
Ngofara ere changa. Aiwa tinofara. Wena nge wadere kumba. Aiwa Ndatora madhora ponderu pateni panapa emafidati nini. Ndiko apa. Akati kwenda kubasa bandirukaona. Aiwa andozona dzakasvikira unoti zviri kuendeka nditi. So ndine nhaurwa yandiri kumbofamba ndichitaura muvhiri. Chinyarara imi timbove nguva inoyi kuna Changamire watipe zvawafambira. Changamire, chii chakuunzai pano? Chandiunza pano ngechekuti munoona pachimugodhi chepanyashanu chiyana ichi. Panyashanu apa. Handiti pane machaina ari kumaina pamusoro paya. Saka machaina aya zviri kunzi pakudhailuta mishonga yavo vachida kuisa mumining mavo here yaanokushandisa kubata goridhe here kudini hameno zvakaitika zviri kunzi mvura iya yamanje vakanoibudisa nemapaipi ka ichibva yaenda koerera kupinda mugodhi mupi muri kucherwa mvura muya yaerera kupinda saka zviri kutonzi iyi mvura yaichakodzeripa kuti itomwiwa pari zvino ngoti takaenda kuda kuongorora mushonga wacho kuti tione kuti saka mvura iri kumainwa nezvimachaina zviyapinda mudzime redu repanyashanu. Ndambozvitaura kuti shuga iri mvura mumaisi. Saka zviri kunzi mushonga uyu kwai tade kuti tiutarise kuti ungarapika sei. Hausi kuoneka kuti ungarapika sei, hausi kuoneka mishonga yekuti tingakwanise kuurapa sei kana munhu akaumwa. Saka zvinotonzi wese watomwa mvura after 48 hours wakutodini kutofa. Babangu kutofa hapana kurarama ipapo nemushonga. Saka ndosika ndiri kutofamba ndichitaura kuti vanhu vasamwa mvura ipi. Imi hamuna omwa here? Inini handina kutoema ndatozvizwa ndisati ndatomwa mvura ipi. Ndo zviri kutoitika. Naikachanzi taakufa. Saka ndati ndidaro. Imi sabhuku. Nemadiro andishurira kunakirwa ini. Manje ndoti ndife nguva isati yakwana apa. Hanzi hapachina kufa daya sekuru. Hapachina kufema. Ndoti ndife nguva isati yakwana apa ini. Ndotopaza neyellow bone. Saka iwo ndone shairi sikadi zvakanaka kungorora kwako vanhu vakutofa. Nichandaurira pano. Nditende kuona mama. Handikati handitoona mama nangu abayiro naizvo zvakuita. Nichandaurira pano diko wi. Unoona kuti anhu ari pano munenge matoshokekana panapa. Inini zvendochitoita ndakutoona MP kana ndiri kuona kuti mwese matomwe mvura. Ndiyo kamvura ichi. Ndikuona mwese matomwe mvura iyi. Ndiyo mtara. Toona kuti makofi angagadzirwa muri angani pano. Kofi na 2 weeks. Utata ndife. Saka ndakutoorganize 8 makofi nekutoti after 48 hours tizotoone Mwari wangu zvakamira sei. Right, inini regai ndimhanye pamberi apa asati amwa apa. Ndoda kutomhanya pamberi apa asati amwa. Tikangokwana munhu wesomwa mvura iyoyo. Saka kwati kutoenda. Matoya mauya zvinoda kuti Nichandafambira kuuya pano. totofa tese. Baba zvakanangana zvipotsani dzara bani kule. Pakutosiya mukadzi wangu nemanakiro akaita. Kufa mura waMwari. Amukamboina bango isati yakwana. Kutora zviti kuti unoda kufa ko. Saka muda undidi. Handidi Kutoda kufa ngani kuti andizoni kufa hakuna basa kuti unoda kufa. Mukatapeya ndi high oxygen. Ayewa. Ni vanata siya kwa wewe wena Unaona ure mani. Ambuya. Pamusoro teza. Pamusoro seko. Kwati kutoenda. Kuenda. Kutokusiya murume. Asi takati tingoreurura. Chechi vanoti nyama chadzokera kuivhu. Saka tangoti mhepo yedu imwe yangu ine ngoenda wakadini. Nyaya yawauya nayo yekutoreurura ndochatosara. Pamwe tingazosangana kurumuko tienderere mberi nekuhamari yako. Totenda baba. Tototangira kune mudiki kuzi. Zvatauhwa nemukwambo tireurura. Atireurure kubva kune mudiki kusvika kumukuru. Tanga. Ichocho chokwadi baba kuti tiende tichiziva kuti zvakamira sei kuti denge rakamira munhu wese. Saka tinodana kuti tireurire tiende zvakanaka. Tonyaso zviroreura zvakanyaso simba. Pamusoro ya. Aiwa, tiutanga kumudiki kuna kudzi.
Uziya mwana yako nongo hapo ni mapurisa wewe. Akainzi akana arikuoneka kuti achita nani papa dad. Mwana wacho wanga ambori wani. Saka mwana wacho iwe mwana wakarasa yo mimba yacho yanga imboriani yakambobva. Mwana uyu munhu. Mama vatonurira. Nemi mama musingazoni kuti mwana ane mimba nomushapana apa. Iwe nyazotaura iwe mwana wacho wanga ari wani. Chimbonditaurira muridzi wemimba iyoyo wanga ari wani. Pamusoro baba. Hanzi taurira mina yataura. Angari mwana wabo bajongai. Mai wiro rombera. Simunira rere tete. Simunira tete shokuti Nitenda urira pano nasi. Kumitiza ngomudzi mombe. Kufambira ko. Nemaonekera wakaita iwe. 48 hours ashati pani nabasa. Panoda moyo kwanza ari. Zvakaoma. Kuti pamwe ndikambotenga, ndikambochema, asina kuseka zvese. Unechimwe. Unechokwadi. Chokwadi chaicho. Unechimwe ere kudzina. Zvanoenda ngepamwe kai. Akomana. Taura kwete kuchema. Ukaramba uchichema tinozoita. Taurai. Amwe adaure kurira chama. Tizosangana uko. Uri tete kani dotore urureni. Ngumona kunza akafa hapo zesa zote wakamura. Ndini ndakamura. Gara nemuroi. Gara nemuroi. Wakamura ene kudzi. Wakamura ene. Wakonani? Kudzi. Maitanaka. Wamuone zimuti. Kana ndikaona kudenga ndishatonga kudiba. Ndakamsunga makonzo akati mama akanditi kutumira kusunga makonzo. Iyo. Ndikamutinda wakandwe mutende namaitanaka. Ndakanga ndazviona kuti mharamba tsetse. Muromo kwaita ingozi anobvakisa nechipoko here taiti pamwe akakisa chitofu hanzi chando zvakakiswa nechipoko kasireka ndinoda kureurura nguva dziri dzakwana wapedza kana wapedza gara pasi tizwe kusaidhi remuroora unoita nzenza nekudenga ikoko ipapo zvasina basa nekuti ndiri ndandapozve kudenga kwacho hatitongosanganiba. isusu tinonga takatomira paki Hatitongoonani pakudenga ikoko. hausviki hatidi kuona Zvabvira uperera pano izvi. kudenga haupi Mwari anoregerera mai. chitupa chako chasara Hatichatongosangani koba. Mwari tichamuka anoregerera. saka tiri kureurura tichamuka Asi kudini zvakakabvira kunaka. Basa rese Mwoyo masho makaoma. Mwoyo masho makaoma. Wachena uyu sekuru. Akakabvira kunaka asi mwoyo masho. Makabvira kuora. pakutonhora nyange takuda kufa azishwa ingwa yachando ingwa yachando dai kagaraba pamusoro indira kuno awe ura zvako mukadzi wangu pamusoro mama toda kureururawo kuti ndakapisa ndakabvisa ise panapa ndikandione chokwadi nombe ndakabvisa iyi ndaizobva ndaikumbira kuti ndizotaura kana msina mapedza iwe watichi wapedze makoti zvakawandisa aiwa iwe yatako iwe taura zvakanaka uri umatiko yo wati
Shamwari nyarara tiri kufa wakanga. Wati kufa muzukuru. Ndodzopedzise wenyara. Acha pedzisa. Ngatifambire. Muchuku reurura. Chambotaura babata anakati garomba kudini unazvotakuitiswa pa. Mwari rakati unofana kuenda wakachena mukadzi wangu. Hakuna anoziya zuva. Achingoreura. Tatokomborerwa nguva yakwana tiri pamwepo. Inini pandakakura inini baba wangu akanditi waufani kunogara nemumba kusati ndatanga kubvisa umani. Baba Yangu zviri nani. Chinyi chiri pamusha pano ichi? Ihuku yakahama zanda. Kudini asi? Kuvhura ufumuka kudaro. Komana. Yakahama zanda. baba akataura titi wewe kuti tofanira kubvisa nako tosekana wondo zvakaitwa. Pamaipfeka tulo twenyu tuyatumashiki dhonoroshi. Aida kuti nditese. Udini mkwambo. Aida kuti tarise zuva. Kwambo chinyi? Ndimayotengera. Kana kudenga handisangani newe payo. Handisangani newe pakudenga mkwambo. Sekuru. Uruperera pasi panapa iwewe. Chimbomira Denga uri mukana. Ushati mvura senyiri uramba kudzika. Mvura irigura uramba kunaya. Sina basa kani takuda kufa kana sina basa. Maita nako. Kudenga kure. Ayi wangwa takupana ina zati dare urao. nemumba kuda kuonekwa ngaro Ruhetu nonge hoa. Mdara zimwe zvacho Adeitire uri ari paperi wapedza. naomba kufita aba mdara. Baba wangu ndio akandipa huroi. Kana zora mwana kukutanga akati ngati uraya idaite. Uroi une hwako. Maita nako. Begire twende sakuru. Kwa zvauri mai mufundisi. Mai mufundisi. Zvauri mai mufundisi. Achidisina basa nezvimutonzo waini. Tesara. Tigarire pasi we. Tigarire pasi. Tigarire pasi. Ufamwa to uya. Ufamwa to uya gara pasi. Gara pasi. Ufamwa to uya gara pasi. Hasha dzei. Hasha dzori ndedzista. Ufamwa to uya. Gara pasi. Pakutofa. Asi mdara achadi kugara pasi Jehova. Iwe nyarara iyo. Iwe Kuya kusaidi kwako. Pamwe huroi hwako hutori wesi darika hwako. Wapedza here tiende panext. Taura. Baba wemurume wangu akanditi murume wako akanyauta rombe ndobva wandidedza. Ndobva wandipa karuwa kakandipo tinodiridza. Karuwa kazoti ndauta chidhori. Saka karimo kumba pasofa. Baba wako wakapa mwana wangu. Zvamukobvira kuti mungonamata wani. Unipera bangu apa kama jamaa Sekuru. Zvamukobvira kuti mungonamata wani. Chinyi chamuri kuita? Chinyi chamuri kuita? Chigara nyinyi hano pasi. Tiende. Baba nemwana. Huroi hutori pano mune hwenyu kwete kukomera vanhu. Right. Tiri kufamba. Mabhazi ari kuvhurwa panapa. Tatenya. Reuratidzwe ndoonokaoma musoro kusvika mutsvene panapa. Taura zvako. Mdara iwe ndotoone uroi. Iwe mdara tanga. Iwe utoziya sei kuti hausi muroi. Mdara unoroya. Chine urura. Uri kurambirei kure urura.
Atitozivi pamwe nekumukadzi wangu wakatosvika futi. Baba ngemwana makutipedzera nguwa ino. Ayo. Tauranyi ngopera. Zvisinei. Takupa hedu mukwasha ndowatanga nyaya dzako dzeurura reurura iwe. Handingareurura inini mukwasha akagara pamunomu indorerutanga ureurura inini mani. Pamusoro yana baba. Nyarara tinzwa iwe. Haikona kuda kundijairira ba. Ndoda ureurura na baba pamusoro. Maita naka ndiregerero sensanga na udenga. Ndoda ureururawo. Inini ndoda ureurura. Urombe hwandinawo hwese uhu ndakaupuhwa nditezvaro. Wakambondiona here. Kumba kwenyu wakamboona kana dziso rangu. Paipa patinenge tichiti ndikuenda kumaprayers semunhu wabishop murumu uya musingavhurwi meme. Ndinenge nditori nababa. Yowe. Mashura. Saka denga ramunoda kuenda ngeripi? Robata vanhu Nobro kubvira puruzira urombe urubvepe pambapana ite chigara nawo. Wagara uri against iwe. Wapedza here kureurura shamani? Pandakauya kunoku ndichiya koorora paipai ndakasangana naambuya. Ambuya kudii mukadzi wangu? Mama. Rai danda. Mama. Ambuya mukadzi watsanuka ndenya. Wati? Aiwa kana ari webharanzi ndanda twangu. Wai mama. Iwewe Mukadzi watsanu ndo. chigara ipasi. Gara ipasi nguwa iri kufamba. Nguwa iri kufamba gara ipasi. Irwa, wairya zvayo. Iwewe. Napakabvira dzara oro ipasi. Wapedza here. Shonga bati Ndakatadza kuzvikonisira tete. Ndakatadza Unakaye manje manje aunyero kaita sei kumakoti. Zvakangoitikawo. Wabva kurera kuti ndine murumba ndakabvisa. Murume wangu wakumuziya. Sasa kuna makoti nditaura newe. Magara matuda ufa mwese. Right, reurura iwe. Ndiwo watiri kuda kuzwa zvako iwe atikuzwisisi. Kudenga uyendi ukaseurura Iwe wapedza zvako zvese ndiya. apedza kwasara iwe. Handina chekureurura chacho. Hapana asi kureurura pano. Chirebvu chinonge kona ekotopeya. Reurura. Ndisi kureurura ba. Aiwa. Pano hapana asiri kureurura. Handisi kureurura. Iwe ndiwe mfundisi. Taura mashoko ekuti munhu areurura. Kuita seiko? Handisi kuramba. Iyo. Auyi konditonga padeni pangu unozviti. Kana padeni pangu unogona kungofira padeni kwako sha. Pako watoreurura. Budo bai ndofira padeni kwako wese. Hapana pautongi zya. Ndikumbira chiko. Reurura ukonde. Ndimomirira. Akaramba Jesu. Chantaza iyo. Jongwe satarira. Jongwe satarira katatu. Pita akaramba Jesu jongwe satarira rakatatu. Pakarira rakatatu akaenda kuseri kwemba akatanga unochema. Akaona kuti kufa kwaita. Saka reurura impone yekuti maita lake kuti masangane namufundisi. Shuwa. Enga auyi kwatinonga tiri kana usina kureurura. Reurura impone. Amazi angu regai ndingoreurura zvipere kwacho. Chandoda kureurura chekutanga. Nemubobo. Ndozvamutonazo. Yuwi. Mukwarapano. Zera rakwe. Tara kuyoza. Kama sema wafuna baba le mwana. Bluetooth. Zera rakwe. Ili anambuya matopera kudhara ndaona ma-action kuti pane zviri kuitika nemumwe. Chechipiri.
Ndakadana natete. Maita naka. Uri makuna. Maitana. Maita naka. Dai zvaibvira mwaraka ine. Uyata. Maita naka. Maitana. Waiti zuro babangu anora yakakuperua paishe chitori. Dai mwaratoridza mende mabanana uyatanga. Tashara. Atifambidzani naye pa 48 hours. Anoenda naye. Taure maita naka. Pana matanaka. Unaingwa tete zokwana. Tungofata pesa. Chechitatu. Taraka nditemera nyora kuti nchimuka usiku. Tashara. Baba. Uroi ndehwako. Munhu ane uroi ndehwake. Eto ndakakutemera kunyepa. Ndipa here mukapinda nemi muchisero tichenda. Kwakuri kudzidzisa martial arts. Martial arts. Kura wakasimba. Waidandite mushongo. Waidandite mushongo. Mama ndipo uroyere baba. Ya? Chi? Kudzaso kaendo. Ndakamutraina martial arts. Unakuwa mani? Andina. Nyora dzei. Maita naka. Vanokukura chisero. Baba. Maita naka. Chisero anochikwira here. Wakauraya nemaoko ako ega. Baba vanokuda vakarara newe mai vakarara mhanza dzikarara newe. Mai. Baba. Asi magulovho zaya vakandipera. Chechitatu. Ndakabata kudzichibhara. Kutanga kune mapurisa. Ndakazvitaura. Chingoda kusungisa. Matambiro aina zvisvare panapa achiendese kumato. Handindi mungoparidza. Pane Handi kuna anapita, handiwo mapurisa acho. Ndiwainunurira. Asi mapurisa. Handiwo. Ndianani mapurisa ari kudenga. Kune ngirozi dzehondo. Ndakazvitaura. Ndo chingoda kuendesa mukomana uyu. Hapana pakureva. Une mwoyo wakaipa fani. Chechi4. Muna utsinye. Chechi5. Kweni mukadzi ndipira pamaisho nechi. Chechi5. Ha? Mari yandakauya nayo ndinayo ndikandorora mukadzi pamwe chete nekutenga mombe yanga isiri yangu. Ndakauraya munhu kumazuva. Saka rachiramba kuneuraya. Ndiri monyazi. Takangofanana. Ndiye munhu anotori nehuroi hukuru. Takangofanana. Parwendo rwe48 hours ratida kufamba. Arikufamba Ndaenda ziva ndisina kuya kuno. Ayendi kudenga. Ndaziva ndisina kuya kuno. Anganoti nyika ino. This is very bad. Ndofunga ndapedza. Hey. Dai mhene yatorira waenda. Wafana kutungamira atiendi newe. Chezvara baba. Ini ndaga ndiri mutsvene pano. Chinyararai. Chinyararai zvamutaura hazvidzoseri maavas ari kutokwana izvozvi zvetisati tapedza. Asi ndingazoendewo ndisina mbotaurawo zvangu. Zvei. Ayi baba musavharidzire. Muda kuti ndinopiswa kudengoko. Ayo daureururawo. Mira chezvara atange. Ndini ngopedzisira zvemukoma. Ayawa ayi baba Ungatangisa baba kutanga. ndakwanise kusimuka panapa. Ndida ureururawo pamusoro wevanhu vamwari. Ini ndotora chekwadika. Handiri kukunyeperai. Murume wangu ndiregerero. Handizivi. Ini ndakasangana nababa. Kana chii ndakasangana nababa ndakarara nababa. Babapi. Ati zvara wangu baba. Ndarasasunga ziromoka. Iwe wakufanere. Mama! Maita naka. Handisati ndapedza manje. Ndatora zvese. Ndisati. Pamusoro. Ini ndinotobuda unotoroya neamwene wangu. Mama toenda tese. Mama. Muri aroi. Ndakazvitaura kuti mumba munorirarira zvinhu. Handisati pamwe chete neatetawa tiri syndicate takadaro tinoenda ndimurikonzeresa kuti ndiuraye munhu inekandi Mwana wenyu muroi yodharawo utakure matenda ako 48 hours sasa kwambofira umbakwenyu. Muroi. nemuyo baba munotoyowa ntoyatese wangu imimi Inobatsira kuraya. Chamukupai huni. Chiri pamusha uno. Makatengerwa uroi imi nababa. Baba venyu akakupai uroya. Makapa mukadzi wangu uroi. Ndoti yellow bone. Iye njisi. Wako watairoya tese. Makapa mukadzi wangu uroi. Iwe ndakakuona une huroi kare. Ndimi makapa nditorombe futi baba imi. Iwe utori wesi kudenga udi unonyepera vanhu uchivhura bhaibheri. Makandipe uroi imimi kunyepa ndipa mwana wenyu. Muroi mutaka. zvapera sekuru taurai ndimasara pano mama asazvarewa
Imi muri kuvhikira sekuru sei? Mama, vasati vareurwa. Simamira isekuru areurwa. Uri kuvhikira sekuru panapa, sekuru danger Mama, danger. sekuru danger danger. Danger scale ndio rubro tanga panapa. Ini ndozopedzisira Taura pako. Ini sekuru danger ndimasana na mama. Taura, sese zvataura, sese kuda ndishataura. Hamusati mataura bamukwangu. Ai ni zvauri, ndani zviri simple. Muda kuti mutange mataura panapa. Zvakadinga zvitaura. Zvangu ndezvemugadheni reide. Chero muchindi manikidza kureurira zvangu zvirinani. Zvangu ndezvemugadheni reEden. Zvakadini romantic. Usada kushandisa mazita emubhaibheri. Kwete zvenyu zvamunoda kuita. Ini zvangu chete nezvematwinzi mairi amakanzwa akazoonekwa akatswinywa emurora anga ari angu. Mukwambo, asi udini mukwambo zvawakabvira kutsukira fani? Udini? Ko mwana wenyu muroyi ngareurirewo. Maeri. Mwana wangu. Chimboreura. Ayo, baba wako akapa mwana wangu ruwa. Zvakangofanana itotonya. Ko imimi. Ko imimi. Imimi. Zvakangofanana. Bhaibheri rekunyebhera futi. Sese. Mena. Ayo apedza wataura yeru. Asati apedza basi mimi mboreura. Matwinzi chete. Angara angu ati akatofa. Matwinzi chete udini. Akafa akatswinya egamurorana. Dara matwinzi chete. Amunyara musiri makati ngatidye here baba. Saka waida kuti chengete vanhu akafanana nini pana. Nyararai ndesi zvamutaura. Baba reurai. Iwe nyararai. Dzangu nyaya inini dzinopedzwa naJesu. Jesu kudiko pana amboti dzaka. Nyarara nditaurira Jesu. Chimbonyerei baba wedu. Mudhara mwarika. Oh. Nachipurupurata tokole chimweni chipeta kwaswa. Baba wako wanza maita naka. Mudhara mwarika. Maita naka. Baba wako wanza. Kona nyaya dzese dzematwinzi nezvese zvaitika inyaya dzangu handitika. Maita naka. Saka dzimwe dzacho ndichazoreurira kana mbuya apedza handitika. Iri bho mudhara. Izwa maita naka. Uya. Maini. Azvinzwa. Zvangu zvapedzwa naJesu. Apera. Zvangu zvinopedzwa naJesu. Mbuya. Taurai zvenyu. Zvikombe. Hai ndakachireni changu ngopomedzerwa ndachandosi. Mai makuramba zvinhu zvenyu. Hapana chandosi. Mai amunyarere. Mai makuramba tofamba tese wani. Kufamba tese. Aimi. Havana chanoziva mama. Tofamba tese kwenda Mama kumvura havana nekuni. chanoziva. Aniko mama tobuda tese. Awo imimi muri mama vachanoziva kudi. Mukwasha wangu anozviziva ndakachena. Kutake munodanganya mukwasha. Unotaura chanoziva sei? Iwo unodara nyaya mai mwana. Aiwa mama reurai hakuna munhu Havana chanoziva mama. hakuna munhu asinga. Ndinoenda kudenga ndikanorovera zamba macha kudenga ikoko. Reurai mama zvanzi munoroya. Ndinorovera zamba macha kudenga ikoko. Zamba macha Zamba ndochiko. Unotanda boso kudenga iwe. Handitandi boso kudenga kuna Mwari. Vanazo zvavanoziva. Ngavataure. Saso nongedzai mukadzi wangu usitereke. Ngavataure. Regai mbonorasa mvura. Mama reururai mama. Aya mama muda kwenda kupi? Mama muda kwenda kupi? Mama muda kwenda kupi? Mama garei pasi. Mama garei pasi. Mama. Basa yawani. Reurai tini. Mama uyai mureurure. Naziva kuti tasara nezuva rimwe chete. Hapana asikureurura. Reururai mama. Kana musingadi kupinda kudenga nyararai nazvo. Iwo ndati ndinorovera zamba macha kudenga iwe. Handimbotandi botso nezvakadaro izvozvo. Zamba macha remutadzi. Taurita. Asazvitaurika. Sekuru mundiregerero. Taura hapo ndiye. Mundiregerero. Mukwasha uyu. Ndini akatanga kudanana naye. Yawe. Babangu iwe. Asarara mwana wangu. Mama. Babangu iwe. Iwe.
Ndasikira pamusha uno. Mama msadaro mama. Yako ufa bana Sekuru. Mirai mama, mirai mama. Yako nyara Sekuru. But mom mzigo. Sorry baba. Msadaro mama. Hauna denga. Bude leze maize ikuti madokina kuka. But yo futi kayo. Sorry baba. Ayo, but yo Chimusi yani. Chimusi yani. Warra zote Urikuona mwana wangu mukomana uyu. Mota yakatenga ye. Mbuya yainzi yakaripa ikamuka yakafa. Makaita matini. Takaita matini mwana wangu ndiye akaripa. Maiwe. Ndakagara nemoti. Sekuru. Iyo mota Yui. Mugoma. Zvakabvira kuoma fani. Sekuru. Yui. Asi kudini? Ini pandani sina kuya. Sekuru. Kudini? Mukasa nyara rako. Utori mwana wangu futi wewe. Ndakamitiswa napabako. Maiwe. Akalala na mate. Mushaka tu. Saka pese pandanga ndichibvunza ino. Nangu aripe manga musinga. Akomana. Munonyepa kuti makandinhonga. Bati ndakasaka ndianza ziya kwerini. Saka muda ndianza ziyenye irini. Tofamba Ndo saka tanaka masaka akaziya. Msadaro imimi. chinyarara nyingwa yafamba. Mira yapedzi. Mira yapedzi kusanangura. Ndemberi mama. Handedzi yangu inde yakati pandakabvisa yakabva ndipa basket. Ikatenda nayo basket rozora rine mukwasha wako kutanga. Yowe. Sekuru. Wanga kurutsigiza pamusha. Kutsigiza musha wemwana wangu. Kutsigiza musha wemwana wangu. Ndo saka waidanana nemurume wacho. Sekuru. Hakuna musha usina nyuchiba. Hakuna. Kana sose zvaro. Hakuna musha usina soseba. Anopera kugadziwa mdara. Anopera Sekuru, ichocho ichokwadi. baba anopera sungwa kamera. Anopera kugadziwa. Hakuna musha usina pazvese. Kure ururo. Mirai. Saka ndine pasika vhuruyani yatakati asiro tipe hurombe yani. Sekuru haya, hakuna musha usina gonzo. Pasine zvimwe. Reurai mai. Wanhu muchibva panapa ndiri kuti wanhu ndiri kutanga ndega kuperekedza kudenga ndiri kutora demo. Ndiri kutora demo. Kwai mimi. Ana muono baba. Jara tete tibaro. Jara bana. Nyarara pamba pangu Bara bara. uchanimisi bandara. Pamba pangu Uchanimisi bara. bandara nyarara. Sekuru taurai zvenu. Nyarara ndara. Baba wangu iwe. Tezva. Neshandaurira pano. Taurai Sauru. Nazo sekuru togariwo pano. Zvisine nyazvo. Andi mati munhu wese wakuenda kudenga. Zvamungoona pamungosvika kumba uko. Handi mungozwa kunge pana vakomana varuridza magitare. Tuzvidhoma twandinadzo. Ndakatakura kurema. Unondilaimi. Zvamungoti sekuru mombe dzine mukaka udowanda. Tichichiwa. Mapera handinawo. Ende huroyi hwakamufita. Pamunozwa paya muita ngemune tuwana twehuku. Tuzviremweremwe netumazizi. Panouya pese panaparariki. Pamunozwa paya wakadzimetse mimi pamungozwa paya murunakirwa makabvirwa. Ndini pamunoona paya mukumbo. Mira ikanditsanangure.
ndofana Maita naka. Samungona, mira ipedzi. Maita naka. Mira ipedzi. ndare yauro Mira ipedzi. Mukauya misa maita naka. Sekura kati nonetsana. Chii maita naka. Mira ipedzi yapedzi. Mira ipedzi. Pamungona wakwasha zukuru wechikomanawo. Paunenge warutadza uwirirana newakazi wawo mudzimba umu. Ndikopa wakadzi awo. Usabate sekuru bamira. Mira ikanditsanangura. Uri kukwasha rudziko runobata Aiwa ndisari kwasha munhu. Mira ipedzi. makuti mukwasha makuti mukwasha Mira ikandipedzi. Mira indipedzi. Zvamungona mukwasha wangu yairamba akati kwati neni kudai. Zvese zvamunazvo zviri kunetsa izvi zvakabva kwandiri inini. Ndini ndakamutsigisa. Kuti arime vese zvaari kuita izvi. Ndinini. Handizvani naye akati zviro zvekuti urime. Ndini ndinomutsigisa. Akati makati ngezvekurima. amunyarere baba Maita naka. Ndizvo zvimwe chete zvanga zvichita kuti mimba yedu taivhurwi ndiyamufundisi. Ndakazvipuwa ndibaba ngezvekurimisa. Ngezvekurima. ndezvekurima chiba Ndizotinoita. Panapa nhashamaya. Ndichingoti Zviro zvandakapuwa ndikarora mukadzi waenda. Ndinazvo zviro zvinobvira wanda zviro izvozvo zviriyo. Sekura. Iwewe. Urura mudhara. Mongoramba muchiti baba imhosva here kuti pamba panapa ngepangu. ayewa Kwatosara 20 hours chete hazvina basa tirungofa. Chipedzisa kureurura kwacho mudhara bozvodonetsa. Muroora Reurai baba. mega amuoni madzisha kutodza hangu mwana wangu. Komana. Mai acho ndakadana nawo kuMozambique kubhodha ndiri matembea. Mwana wangu mamushikona kufanana. Saka mchikomera kumurora. Mwana wangu baba wangu shuwa no first oni yangu muchoma munyinyina wake. Right kudzu ndakamupa nyora dzekutauraye munhu. Asi uroyi hwacho hwanga husi hwangu ndakaupuhwa natezva. Mama ashata akandipa uroya. Kwakuri kutsigisa musha. Haisi mhosva yangu. Kwakuri kutsigisa musha. Musha mupambo wangu kwakuri kutsigisa. Mukadzi wangu imaita naka. makadzi wenyu muri mwambari apo samunoza kuti uyu mukwama wangu andenda mukwama wangu akuda zvese ambuya kuda zvese nemhandara dzangu mbiri pana mandira Mukadzi wako pakudini? uroyi ndakaupuhwa natezvara apedza umwe naumwe achanomira nezvake mudenga. Waroita waona mhondi tadziona pano nepambi Yazi Mwari ndiye odotsika makwenzi atinobata. Mwari anokwana papi pazvipambo zvako zvawakapera kushaika shaisha musha wangu mwana. Ndara uri dheme. Ngatiite zvekuti tinamata baba. Ione hutsvene hwako wazotikonzeresera panapa uchechi hwako hwofundisa. Wati izvozvo. Tadutoti munditaura kuti munhu wese aregerera atiregererane tese isu pakutadza kwedu. Wanobvuma here kuregererana kwacho? imi mocho mukuregerera here baba? Tese ngatiregererane. Tichizonamata zvino. Tinokuenda takachena. Ndakuregerera hangu mose. Kana mati toita zvekunanyarara. Kana mati toita zvekunamata. Zviregerera. Ngatimboimbirwe nziyo yenyasha. Mukadzi wangu unogona kuimba. Imba. Mairi. Tichasangana kudenga neromba raJesu nekutenda kuna Baba tichasanganiswa tichasangana kudenga neromba raJesu waliwene kutenda
tasanganiswa. Yesu Ndadzoka. Ana mai ndokukumbira mvura ichikwenda bva ndatsvaka. Paiwo changamire mvura. Mupewo apenesu. Masvika takuda kufa. Makuda kufa ngenyi. Makumwa mvura Ataura kuti vanhu vatoda kufa panapa. Aiwa mirai ndichinyatse kumbomwire mvura. Zviro zvacho kwenda bva yaizora. Watoda kubatana nesu kufa. Uvuka kuenda nesu here mtana. Chizwa indi kutaurira. Ndazonyatse kuti ndiriyo. Ndaenda kuna MP uko ndasvika. Ndochozi aiwa mvura yedu kumbotangiswa kuzimboongororwa futi. Ndichouya nemadhokta akaichiongorora mvura iyi tikaenda pamugodhi paya tichoongorora. Tochozonyatse kubvunzisa mushe kuti mvura iyi zvakafamba sei? Chii chakanyatse kuitika kuti mvura izonge ine mushonga? Tochotaura kuzi aiwa. Mvura iyi hongu kuiswa mushonga mugodhi makaiswa hamo mushonga. Kuti mvura iyi mutaurirwe zvakaitwa zvakashaishi kutsanangurwa. Mvura ina mushonga, mvura yakanaka. Mvura iyi yakanaka. Nyaya inetse. Kuti isu tigutsikane kuti iwewe mvura yako uri kuti haina mushonga. Imwa. Mvura ina mushonga. Mupe yangu. Mupe yangu. Saka kane shangu dzakatitanganisa parava kuti inonganisa parava. Bata. Ngoparadza dzimba uko. Zvino tichatarisana senyi panapa? Tichatarisana senyi manje panapa? Mama unimandikidza kureurira nezvekunya. Asvika madhumba apera. Ona manje yaanosiya manje ondeipi tabva kuro. Watoshinga kurana nemukasha na mdzaro. Kana nanichinyepa angatowo mashoko ekuti ndodini. Saka uri mwana wembano futi ke. Handisi mwana wepano ini. Uri mwana wepa. Ini ndiri kumba kwedu chaini ndiri kwachikutu kumusha kwedu handisi wepano ini. Angangori mashoko engotozo zvanga dada kufa. Wakatoshinga. Ina handizviziva ini murume wangu. Handizviziva sabhuku anotipesanisa. Handizviziva. Kushamizika zvako uchitise izvera wawa doro racho rakashata pera wawa rega kushamizika zvako uchitise izvera wawa doro
rakashakapera kavamba iro zuva riyeriye rivakakanya masusu iwe ipapo chikombe vakakanya zvose